tinotenda zvikuru kuti mavepo tichigamuchira vana baba, vana mai, vana vedu, vakomana nevasikana kana paine vapinda, vaenzi vese, vana baba, vana mai vese tinokwazisai muzita raJesu. Pastor Josi tinogamuchirai muzita rababa neremurumbwana neremweya unoera. Nguva ino ndakuisa kwamuri. Haleluya. Amen. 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 Mazita enyu mama. Ndinokukwazisai mose muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. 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 Kune vatanga kupinda nesu nhasi, tine program yatiri kufamba nayo inova iyo iri kutibatsira kuverenga bhaibheri redu kubvira parinotanga kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations. Nhasi musangano wedu wechi4, kana paini anenge achizoda some of the episodes or some of the recordings dzekumashure, sunungukai kundibata kana kubata anyone ari pagroup pano wamunogona kunge makasununguka kubata, and you can have my recordings ekumashure. Pandichange ndichidzidzisa muzuva ranhasi, ndichinenge ndichizama nepese pandinogona kuitira kuti chero atanga kubata nesu nhasi akwanise kunzwisisa patiri asingarasike. Amen and amen. Hallelujah. Title yechidzidzo chedu chatiri kufamba nacho gore rino inoti position yourself in a place where you can understand God. I would say strategically position yourself to understand his word. Zuva ranhasi tichange takanyanya kurerekera panyaya yaAbhurahama. Kune vachakwanisa kuzotiverengera mumagwaro edu, ndichakumbira kuzoverengerwa kubva kuna, ndatumira mascriptures achona kuna Dr. Makoni, handizivi kana makwanisa kuita pass them along. Mawana, okay. Mawana. Mazita enyu Pastor Josi. Chiverengo chedu chekutanga chinobva kuna Mavambo, Genesis 12 verse 7. Musoro shoko unoti kudaidzwa kwaAbhurahama norwendo rwake achienda kuKenani. Verse 7. Chapter 12 verse 7 inoti, tenzi akazviratidza kuna Abhurahama akati, ndichapa vana vako nyika iyi. Iye akabva avakira atari kuna tenzi waakanga aona. Haleluya. Chiverengo chechipiri chinobva pana Mavambo 15. Mavambo 15 verse 18 kusvika pa 21. 15:18 kusvika pa 21. Musoro weshoko unoti chitenderano chaMwari naAbhurahama. Verse 15. Mavambo 15 verse 18 kusvika pa 21. Verse 18. Pazuva iroro tenzi akaita chitenderano naAbhurahama akati, vana vako ndichavapa nyika iyi kubvira parwizi rweIjipiti kusvikira parwizi rukuru runonzi Euphrates. Verse 19. Nyika yavaKeni navaKenizi navakadhimoni. Verse 20. nevaHiti nevaPerizi navarafaimu. Verse 21. Yekupedzisira pachikamidzo navaAmori nevaKenani navaGirigashi navaJebhusi. Haleluya. Chiverengo chekupedzisira chinobva pana Mavambo 8 17 verse 8. Chapter 17 verse 8. 17 verse 8. Mazita enyu, mazita. Mavambo 17 verse 8. Musoro weshoko unoti kuchecheudzwa ndicho chiratidzo chechitenderano. Verse 8. Ndichapa iwe nevana vechizukuru chako nyika iyi yauri mutorwa mairi, iyo nyika yeKenani yose, kuti ive yako nokusingaperi, uye ndichava Mwari wavo. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano masikati ano. Haleluya. Amen. Mazita enyu nekuverenga shoko kwakanakisa. Amen. Mwari ari mubatsiri wangu
Ndinovimba kuti nhasi ndichakwanisa kutsanangura uye kujekesera vadikani vedu kana kuti at least mumwe zvake ari pakati pedu kuti akwanise kunzwisisa kuti sei takazosvika pane nguva yekuti Mwari vakanga vari kupa chivimbiso kuna Abrahamu chekuti ndichakupa nyika yeKenani. Pazviverengwa zvitatu zvose zvataverenga, Mwari vari kuramba vachiita chivimbiso multiple times, vari kuchidzokorodza vachivimbisa nyika yeKenani o nzvimbo yeKenani kune murandakomana wavo Abrahamu. Asi ndisati ndadzika nenyaya iyoyo yeland of Canaan iri kupiwa kuna Abrahamu, ndinoda kutora mukana uno kungosheya nemi zvinhu zviri zvandadzidza o zvandibata zvakanyanya svondo rino randanga ndiri kuverenga magwaro. Then ndichinge ndapedza tochidzika zvedu pasi nenyaya yedu the land of Canaan iri kupromiswa nayo iri kupromiswa Abraham. Amen. Hallelujah. Masvondo adarika handichazivi kuti isvondo yakapera here kana kuti the one before. Takanga tiri kuverenga nyaya yezvizukuru zvaNoah kana kuti madescendants aNoah akazenge apfuurira vachinogara in the eastern land inova iyo nhasi muzuva ranhasi yatinoti Babylon. Madescendants aNoah aya atakanga tiri kutaura nezvavo ndivo vakanga vaisa misoro pamwe chete vakati ngativakei guta in our own name, ngatirivakei rakareba richina kuda munobata denga. They wanted it to be very long kuti risvike kumusorosoro parinonobata denga chairo, heaven or the sky. Pavakanga vari kuzviita izvi, zvishiviro zvavo zvakanga zviri zviri. Chekutanga chakanga chiri chekuti they wanted to make a name for themselves. Chishiviro chavo chechipiri vakanga vasiri kuda kutekeshera nenyika. Patakanga tiri kuzidiscasa o patakanga tiri kudzidzisana mumasvondo adarika, takaratidzirana magwaro airatidza kuti vakanga vari kutyora mutemo waMwari wakanga waiswa naMwari wakunzi berekanai muwande mutekeshere nenyika. Mwari havana kufara nazvo and vakapindira vakaunza maplans iwawo pakuguma. Saka svondo rino pandanga ndatanga kuverenga nyaya yaAbhurahama, ndinotenda Mwari, ndinotenda Mweya Mutsvene akandizarurira maziso angu kuti ndikwanise kuona zvinhu zvandanga ndisati ndakamboona kumashure. Zvichida pakati pedu pana asina kuzviona, ndiye wandati rega ndinyevereranewo naye tisati tanyanya kudzika zvedu nenyaya yeland yeKenani. Amen and amen. Amen. Kuna Genesis 12 verses 1 to 4, Mwari vari kupa chivimbiso kuna Abraham. Vanobva vamuti Abrahama, I will make your name great. Ndataura riri rechirungu. Vanoti Abraham, I will make your name great. Apa ndobva ndaona kuti Abrahamu ndiye ane zita rakukudzwa naMwari. Changa chiri chishuviro chevana vakavaka, ndichavati vana veBhabhironi panguva yange isati yakunzi Babylon, even though later on yakazova neBhabhironi. Vana ava vakanga vachigara munzvimbo yanga ine sara yainzi Shina. Vana ava vakanga vachigara muShina, vazukuru vaNoah. They wanted their name to be great. Mwari vakazvikanganisa vakavharanura urongwa hwavo. Pandakabva ipapo ndakafunga kuti Mwari havadi kuti vanhu vave nezita rinokura. Mwari does not want the names of his children kuti ave great. Zvichida ivo zita ravo ndo ravanoda kuti rirambe ringori pamusoro or riri pamusoro-soro. But as I was reading nyaya yaAbraham, that's when I realized kuti Abraham kuburikidza neupenyu hwake nemararamiro aita uye neurongwa hwaMwari, plani yaMwari yange isiri kuti zukuru vaNoah vaigara muShina ndivo vachave nezita riri great, asi Abraham ndiye wavakanga vasarudza kuti zita rake rigokura. Amen and amen. Saka ndabva ndazotanga kudzokera futi kune nyaya yeTower of Babel kuti ndinyatsomboona kuti chii chakanyanya kusiyana pakurarama kwaitwa upenyu naAbhurahama versus mararamiro akanga ari kuita
vamwe vanhu vese vakanga vari kugara in the east vachigara munzvimbo yeshina. Ndine zvinhu ndingati zviri o zvitatu zvandaona zvaita kuti ndive nemubvunzo mukati muupenyu hwangu. Chekutanga chandaona ndechekuti vanhu vese ava vari vaviri vakavaka. Ava vakavaka pamwe chete iri town yese iri nharaunda vakavaka the Tower of Babel yavaida kuti iunze mbiri kuzita ravo iro. Abraham paari kunzi naMwari simuka uende kunyika yandichakuudza, nyika yaisaziva. As he was paakanga ari kufamba parwendo rwake aiti akasvika akagara pane nzvimbo yaagara aigadzira atari. He would build an altar, altars of worship. Saka ndanga ndiri kuzvibvunza kuti vadikani, isu patiri kuvaka tiri vavaki vakaita sei? Are we building maBabel, Tower of Babel mukati meupenyu hwedu, kana kuti takafanana here naAbraham anenge ari kuvaka maatari mukati mekurarama kwake? Ndobva ndatarisa kuti ko zvimwe zvinenge zvakasiyana futi pakati paAbraham nevagari vemuBabel nevagari vemuShina. Ndichibva ndaona kuti Abraham aiteerera inzwi raMwari. Ava vaiteererana, they would listen to one another. Mwari paanenge ati simuka uende, Abraham aitorana nemhuri yake osimuka oenda. Mwari paanenge apa command uko akangati berekanai muwande, ava ndobva vati hatisi kutomboda kutekeshera nenyika, ngatichitovakei tichienda kumberi tichienda kumusoro kuti tisatekeshere. Asi Abraham paanopiwa ma-instructions naMwari, he walks in obedience. Mwari pavari kumuti zita rako richapfumbira, vana vako vachawanda kudarika nyeredzi dzauri kuona kana kuti ivhu regungwa. He does not oppose that. He walks in faith, achiwirirana naMwari. Saka Abraham munhu anoti hongu tenzi, apo Mwari vanenge vamutuma, anotrasta in the plan of God. Uye anofamba neshoko raMwari zvakasiyana neava vari kumashure. And at the end of the day, tinoona kuti ndiye ane zita rinosimudzirwa, ndiye anoropafadzwa. Tese takasvika pakuropafadzwa kunzi kuti tese we are blessed through Abraham our forefather. Avo vakanga vasingateerere Mwari, Mwari scattered them all over the world. So kune vadikani vandinavo muzuva ranhasi, mubvunzo wangu ndachiona ukama huripo pakati paAbraham nevakavaka the Tower of Babel ndewekuti uri kuvakei mukati meupenyu hwako. Zvauri kutsungairira kuita zviri kuita kufadza iwe chete here? Zviri kudhipenda pasimba rako here kana kuti simba renyu? Zviri kuitwa kuti imimi muonekwe here kana kuti Mwari vaonekwe? Zviri kuita kuti zviburitse zvinze security muupenyu hwenyu here kana kuti it's a sign of obedience and total trust with muna Mwari? Ishe vari mubatsiri wedu, Ishe vari mubatsiri wedu, dai varamba vachingofamba nesu vachitibatsira kuti pane zvose zvatinovaka mukati meupenyu hwedu tisafanane nevana vakawaka the Tower of Babel, asi tifanane naAbraham anosiya maatari pese paari. Then ndaitaura masvondo akadarika kuti patiri kuverenga Bible hatisi kuzvitsvaga mushoko raMwari. Chishiviro chedu ndechekuvaziva ivo baba vedu kuti Mwari ndiani, vanodei, vanofadzwa nei, vanotarisira chii kwatiri, zvii zvatingaite kuti ukama hwedu navo husimbiswe. Pandanga ndiri kuverenga nyaya yaAbraham, ndarangaridzwa zvakare kuti isu vanhu tiri vatadzi. Tiri vatadzi, tinotadza nenzira dzakawanda. Even kune vakuru vedu vakararama kumashure, vatinoziva kuti they were good people, like even vana Abraham. Pane nguva dzavaitadza. Asi chinondifadza haisi comfort in numbers kuti inga Abraham akatadzawo, ini kana ndatadza ndoti handisiri ndatanga nazvo. Chinondifadza kuziva kuti ndina Mwari anondida, anosvika pakundinyurura mumatope andinenge ndazvikanyira ndenga, mumatope andatsvedza ndikawira maari pamusana pezvivi zvangu,
pamusana pekutadza kwangu. Pattern iyoyi iri kuramba ichibuda as we are reading magwaro edu. Patakanga tiri kuverenga nyaya yaAdam naEve, takati takavaona muGarden of Eden vashama paya vadya muchero usina kunaka wavakanga vanzi vasadye. Mwari akavabvisa hembe dzavava vakapfeka dzemashizha asina kusimba, asina kwaimbovasvitsa, akavagadzirira hembe nedehwe remhuka. Iko zvino tasvika pana Abraham and Sarah. Patiri kuverenga nyaya yaAbraham naSarah, tiri kuvaonawo vachiitawo mamistakes mukati meupenyu hwavo, vachikanya-kanya madhaka pane zvinhu zvavasiri kufanira kuita, vachizodonha mumadhaka ivo vachichedza mari, asi Mwari werudo ari kuuya achivanunura. 2 times mubhuku raAbraham, kuna Genesis 12 verses 10 to 20, then kuna Genesis 20 verses 1 to 8. Tunomuona Abraham achifamba nemudzimai wake, obva asvika pane nguva dzaasingataure chokwadi chizere. Pachirungu chinonzi half truth, akapa half truth. Akatya kuti ndikataura kuti mukadzi uyu ndewangu, zvichida ndinogona kuurayiwa nemadzimambo. Saka anobva angotaura kuti mukadzi uyu ihanzvadzi yangu. Anotoudza mudzimai wake kuti Sara mudzimai wakanyanya kunaka zvisingaite, uri charakadenga. Vanhu ava vakangozviziva chete kuti uri mukadzi wangu ndinogona kuurayiwa. Saka patinobvunzwa kuti iwe ndiwani, iwe unongoti uri hanzvadzi yangu. Saka ruviri, Abraham acts out of fear. Vobva vangogumira pakuti ihanzvadzi yangu. Aiva hanzvadzi yake zveshuwa, asi pamusoro pekuva hanzvadzi yake aiva mudzimai wake. Saka anobva atorwa naFaro pekutanga. Pechitu anotorwa naAbimeleki. Ndo vanhu 2 vaya vasina kubudirwa pachena kunzi mudzimai wangu. Vanomutora Sera vachida kumuita mudzimai wavo. Asi nekuti Mwari ndiMwari vakanaka, Mwari vane tsitsi, Mwari vane nyasha, havapeti maoko vongosiya vachiona vana vavo vachikanganisa. Mwari vakanga vaine urongwa hwekuti Sera achafanira kuita mwana naAbraham, mwana iye agonzi Isaac. Saka havana kutendera kuti Sera achingotorwa otwa mukadzi waAbimeleki ochizvara vana naAbimeleki, kana kuti ochizvara vana naFaro. Saka anotozopindira in this situation ozovanunura kubva mune kushata kwanga kwaita situation yavanga vagadzirisa. Then in another incident, ndinoona zvakare Mwari vakutaura naAbraham vachisimbisa promise yavakanga vaita iya yekuti ndichakuropafadza, ndichakuita uchava nevana vakawanda. Abraham anosvika pekumbobvunza kuti hazviite here kuti mungoti Ishmael awane that blessing. Zviri kuna Genesis 17 verse 18 kune vanoda kuzviverenga vachinatsonzwisisa. Asi Mwari vanoti kwete. Abraham now had fallen in love naIshmael wake, akufunga kuti Sara achaita mwanei, akufunga kuti okay, Mwari vari kuramba vachitaura kuti ndichakuropafadza. Anga kutoti nei Mwari madii henyu mangotora ropafadzo iyoyo maipa kuna Ishmael. Asi Mwari vanoti kwete. Asi nekuti Mwari ndiwo Mwari vane rudo, vanogadzirawo maropafadzo avanozopa Ishmael. And as we are reading the scriptures, tunoona kuti Ishmael vakaramba vainaye ende vakamuropafadza zvakanyanya in his own way. Then pekupedzesera pandinoona Mwari vachipindira vachinyurura Abraham kubva mune matambudziko aazvitsvagira ega iye nemudzimai wake Sera panyaya yaHaga. Mukadzi anoenda kuna baba oti plani yaMwari yainenge yanonoka, madii zvenyu machitora muranda wangu aite mudzimai wenyu. Baba vanobvuma idea yemukadzi wavo. Asi tati fambe tinotanga kuona madzimai aya asisiri kuwirirana pamurume. Haga anenge asisiri kuva neunhu hwakanaka pamberi paSara. Sara uya zvomurwadzawo. Sara akuuya akukomplena futi kuna Abraham. Saka tunoona multiple times, I think 2 times so far dzandaverenga. Pekutanga pane patinosvika tichiona Haga atombotiza kuti ndazvitadza zvepamushamba.
Mwari ndo vanosangana vanotaura naye vomutidzokera. Then at some point also panoita futi kukweshana ikoko pakati paHaga naSara. Then at this point in time Mwari vanozoti kuna Abraham, aiwa musiye aende. And then vanoita chivimbiso chekuti vachazova nani na iye Ishmael naHaga pavanenge vachirarama vari kwavo vega musiri mumusha mavo. Matambudziko ose anozouya mumusha maAbraham aya ndivo vakazvitsvagira vega. Yanga isiri eplan yaMwari, asi Mwari avafuratire kuti ndimi mega makazviwisira, wonai zvekuita. We serve a loving God. Tinonamata Mwari ane rudo, who comes to our rescue achitinunura. Even patinenge tava mumasituations anenge akutotikurira, atazvitsvagira toga. Amen and amen. Hallelujah. Amen. And chimwe chandaona zvakare kuti Mwari is a promise keeper. Kana Mwari vavimbisa vati Abraham, I'm going to make you the father of many nations, Mwari vanozviita, avasi Mwari vanokundikana. Saka as we are continuing nekuverenga bhuku redu raGenesis, tiri kuda kuenda izvozvi taakudzidza about how God is now fulfilling that promise. Tichiri kwekutanga, asi ticharamba tichiverenga kusvika patinozoona yazadzikiswa promise inoitwa kuna Abraham yekuti I'm going to make you the father of all nations. Promise yekuti ndichakupa the land of Canaan. Amen and amen. Hallelujah. Chinhu chekutanga chakanga chisiri kundijekera kumashure yakanga iri nyaya yekuti ko nhai Mwari munoda Abrahamu chakaperera, ko sei muri kumupa Canaan, nyika yakatsvukwa? Panguva iyoyo ndaifunga kuti the land is the one that was cursed. Mumwe anogona kuti munorevei mufundisi kana muchiti the land yeCanaan yanga yakakeswa? Ndichapajekesa kuti tione kuti curse yanga yabva kupi, asi ndichada kuti tidzokere kwekutanga kumashure kuitira vatanga kupinda nesu nhasi tobva tapfuurira. Patakanga tiri kutanga series yedu, takanga tiri kudzidzisana kuti Old Testament yatiri kuverenga nezvayo inyaya yemhuri imwe chete yakasarudzwa naMwari kuti vazviratidze muupenyu hwedu tese. Tiri kuverenga nyaya yemhuri imwe chete yakatorwa naMwari semuenzaniso yavari kushanda nayo vachitiratidza upenyu hwavo from one generation to another. Mwari vari kushandisa mhuri iyi kuti tivazive, tione mashandiro avo, tione mabatiro avo, tione mararamiro evanhu and so many other lessons dzirimo dzinosanganisira even kuti tinzwisise kuti ropafadzo yedu yakauya sei ichibva kupi. Saka Mwari vaita narrow down vanhu vavari kuda kushandisa, tongoti as a sample, kuti vaburitse rudo rwavo. Vakatanga nemunhu mumwe chete, munhu uyu ainzi Noah. Ndipo patinotanga kuverenga, saka tinotanga tambonzwa in the Garden of Eden kuna Adam neEve vari kudenga, vobva vatadza in the Garden of Eden, vobva vaburitswa, votorarama. Nyika inenge iine zvivi, mwana wavo mukomana anouraya hanzvadzi yake, zvivi zviya zvinoramba zvichiwanda zvisingaite. Patinozosvika pane point yekuti zvivi zvatekeshera, Mwari vakuita kurwadziwa nazvo, ndo pavanozoti chireka ndibvise kuipa kwese uku kuri munyika, ndiunze kuchena zvakare mukati meupenyu hwevana vangu. Vanobva vapa vanhu mukana wekutendeuka. 400 years Noah achivaka, kana isiri 400 it's 40 years Noah achivaka ngarava, vanhu vachidaidzwa kunzi come and repent, asi vanhu havana kutendeuka. Mwari vanosvika pavanouraya vanhu vaya nemvura, vobva vachengetedza Noah nekuti ndiye anga akarurama.
And then this new set yevanhu vakuchirarama vese vachibva pana Noah. Noah anoita vana vake vatatu, Shem, Ham naJafet. Nerimwe ramazuva Noah anobva anwa doro obva araradza kudaro akashama. Mwana wake mukomana Hem anosvika oona baba vakadhakwa. Panzvimbo pekuvharidzira kushama kwababa, he broadcast kushama kuya, otonodaidza vakoma vake kuti uyei muone baba vakashama. Vakoma pavanodaidzwa havasvike vachitarisa baba, vanoenda nenhende shure kudai, vosvika vovhara kushama kwababa negumbezi. Noah kudhakwa kwapera, abuda from that moment of weakness. Panguva yeutera o panguva yekuneta, anoona zvaitika, anoziva zvaitika. Panguva ipapo he speaks a blessing pavana vake vakomana vaviri, Shem naJafet. Asi Ham uya tingati kushoropodza o asina kuvhara kushama kwababa, Noah anotaura kutukwa pamusoro paHem. Asi paanotaura kutukwa kune vanhu kunyora pasi zviri kuna Genesis 9 verses 24 to 27. Paanotaura kutukwa kuna Ham, haataura achiti iwe Ham uchati, anobva ati ngaatukwe zvake Kenani. Kenani ari kurehwa uyu mwana waHamu, kana kuti Hamu mubhaibheri reshona. Kune ma-explanations akawanda ekuti sei zvakazoita sezvatangira pamwana waHamu o Hamu zvisina kunyanya kuita sezvanyanyira pana Hem. Ndichamuti Hem ndo zviri easier for me kana kuti Hamu. Asi as we learn, handiti munoona kuti iye Hamu naKenani vakanga vaine kushata mukati memwoyo wavo. Hamu akangozvarawo mwana wake Kenani, akabva atora hunhu hwakashata sehwababa vake. Saka as we are reading my scriptures, unoona kuti Hamu akaita vana vake 4. Asi pavana vake 4 ivavo, Kenani ndiye akanga aine hunhu hwababa vake exactly. Vamwe vana vaHamu vaya, Cush, Mizra naPuti, vanga vasina hunhu hwakacheyama sehwaKenani kusvika pane hwaKenani. Saka patiri kuramba tichidzidza mubhaibheri kuti rinenge tichizotaura kuti vedzinza iri nerakati, mukaenda muchinatsokunzwisisa lineage kana kuti line iri revana vakazozvarwa naKenani, kuti Kenani akazozvarawo wake, uye akazozvara wake, unoona kuti zvivi kana kuti chivi chakaramba chichingomultiplya. Nzvimbo dzavakanga vari kugara vedzinza raKenani dzakareruka o dzatinoziva ndana Sodom neGomora. MaCanaanites akanga aine huipi hwakashata. Vaizivikanwa nekurarama vari vanhu vane sexual immorality, vane zvivi zvepanyama izvi, violence, idolatry, kunamata zvivanamwari zvisiri zvechokwadi. Vaizivikanwa nekuita machild sacrifices, vaitouraya vana vavo vachipa kuzvimwari zvenhema. Asi kana ukatarisawo line revana Shemu naHemu, nana Shemu naJafet, waiona kuti ava vakanga vari nani zvekuti pahunhu hwavo. Saka chatiri kutaura apa ndechekuti vanhu ava imhuri imwe chete. Pari pachishona tingadai tiri kungoti kana mhuri iri kana kuti iri yekwamakoni, vanhu vese vatiri kutaura ava kubva kuna ana Noah, vatataura ana Shem, ana Hem, ana Jafet, takuda kunobata Abrahamu, vese vane vangori vana vekwamakoni. Difference ingoripo ndekuti vamwe ndisekuru, baba vasekuru, vamwe ndisekuru, vanova sekuru vasekuru, and so on, but imhuri imwe chete iri kungoramba ichidzika from one generation to another. Saka panguva iri kutukwa Hamu naNoah, anoti kuna iye Hamu, uchava muranda wevaranda, right? Kuna Shemu anobva ati ngaakudzwe Mwari wako Shemu, ngaakudzwe Mwari wako Jafet. Anobva avablessa vanava, obva vati Kenani achave muranda kuvana venyu imimi. Saka Shemu generation yake inoramba ichikura kusvika tanobatani kuna Abrahamu. Pataverenga mascriptures edu, takuona mwana waShemu uya
or rather muzukuru waShemu akuchitaurwa naye naMwari manje kuzadzikisa promisi iya zvakanga zviri kutaurwa naNoa kumashure zviya zvekuti iwewe Shemu ucharopafadzwa, vazukuru vako iwewe naKenani achava muranda kune imi midzinza renyu. Mwari vadzoka generations later vakuchitanga kufamba neplani yavo iyoyo yekuti uyu Shemu acharopafadzwa, uyu Jafet acharopafadzwa, upenyu hwavo huchange huri nani, asi rudzi rwekwaKenani rwakufanira kuchiva varanda. Ndobva ndatanga kuzvibvunza manje kuti is it fair? Hatisi kuti mwana uyu anonzi Kenani ari kuitirwa utsinye here? Hasi munhu ari kungopinda munyika muno here achingobva angonzi iwewe wakutonzi zvivi zvababa vako pamusoro peupenyu hwako? Ndobva ndaita futi mumwe mubvunzo kuti Mwari muri kuti Abrahamu murume akanaka akatendeka pamuri, muri kumbobvisa kunyika kwake kwaanga ine hama dzake nemhuri yake, makumuti chifamba uyendi makunomupromisa Kenani yatiri kuti ndo kune zvivi zvinotyisa, ndo kwakatukwa, zviri kumbofamba sei? Saka ndichashiya nemi zvishoma zvandadzidza svondo ratabva, then patinenge tazovhura malines kuti ticontribute. Vamwe vese munenge muchikwanisa kuwedzera kubvunza, tiripo pakubatsirana kudzidzisana, tiripo pakubatsirana nekudzidzisana. Amen and amen. Saka one of the things zvandadzidza gore rino ndezvekuti chakatukwa yanga isiri the land of Canaan. Iyo nyika yeKenani pati zvayoka, it's a very fertile land filled with milk and honey, strategically positioned. Inyika yanga ine ivhu rakanaka, trading ichifamba mune zvakanaka and so on. Asi Mwari akatendera verudzi rwaKenani kuti varambe vachigaramo for about 400 years. Achivapa mukana wekuti vatendeuke. Asi ivo zvavo havana kubvuma kutendeuka, havana kusarudza kutendeuka. Saka vakararamba mauchingori mhuri dzakanga dziri kungova dziri mhuri dzezvivi zviya zvichingokura, zvichingowedzera, zvichiwanda and so on. Mwari pavakuzopa land iyi kuna Abrahamu, in addition to kuzadzikisa chivimbiso changa chaitwa kuna Shemu sekuru wemadzisekuru ake, Mwari vari kuti handisi kuda kuti land iyi irambe yakangogara vanhu vezvivi, mungoramba mungori munyika muri kudeuka ropa riri kudeukirwa zvimwari zvenhema. Handisi kuda kuti irambe ingori nyika yakazara sexual sin, patinonyatsoona even a clear picture pari kutaurwa nyaya yaLot, right? Kuti even Lot panga kuya kuzotorwa ngirozi dzauya, varume vacho vakanga vachitogogodza kuti vhurai dhoo, ngirozi dzingadziuye tirare nadzo. Apa vaiva varume vaida kurara nengirozi dzechirume. Saka tunoona kuti Sodom neGomora yanga yashata, Kenani the land yanga yashata in terms of morals evanhu, kwete kuti the land. So now Mwari is now making a way yekuti iwewe Abraham wakarurama, ndiri kukupa nyika iyi. Pauchanopinda munyika iyoyo, kunaka kuri mauri iwewe ndiko kwakuchinopfumbira. Abraham tamuratidzirwa ari munhu wekuti paasvika aita maariti, altars of worship. Tamuziva ari munhu asingazvitutumadze, asina basa nekuti zita rake iye ngari kure, munhu anofamba in total obedience. Saka ndiye akupiwa the authority now yekuenda achinoita reclaim that land from the false gods, from idolatry, from kushata kwese kuripo. And Mwari is saying, ndakuda kuti zvakanaka zvivemo munyika ino yeKenani. Saka in a summary, this is what is happening. Patiri kuverenga nyaya yedu kubvira kuna Noah, kuburikidza nekwataita chimbonopfuura even nepane Tower of Babel, kuburikidza izvezvi pachanosvika kuna naAbhrahamu, tiri kuona Mwari vari kuita restoration, tiri kuona Mwari vari kugadzirisa pazvinenge zvashata, pazvinenge zvakanganiswa paya, zvivi zvedu pazvinenge zvaunza maresults asina kunaka. Mwari vari kupinda vachinatsurutsa. He is
he is God who is patient. Saka sometimes plan yavo inotora nguva yakareba vachipa vanhu mukana wekuti vambotendeuke, asi pazvinozosvika pekuti vanoona kuti zvanyanya, Mwari vari kuita intervene, vochiita kuti zvivi zvibude munyika. Amen and amen. Ndinovimba vari pakati pedu musi varanhasi vakwanisa kuwana kunzwisisa kwevanhu vakawanda vatiri kuverenga nezvavo mubhuku raGenesis. Ndichipedzisa musi varanhasi ndinoda kubata one more point, then tinobva tavhara zvedu chidzidzo chedu chanhasi. Last week patakanga tiri kutaura, vamwe vakataura kuti vachiri kunetsekana nekunzwisisa bhaibheri. Ndinotenda nekubuda pachena kwenyu, kuva vulnerable, kuopena up, zvinoita kuti nyangwe nesu tizive maareas ekuita focus on patiri kubatsirana. Amen and amen. Saka vamwe vakabvunza kuti mufundisi, maBible commentaries atinokwanisa kushandisa ndeapi? Ndakakwanisa kunyora a list of macommentary that I recommend. I'm thinking kuti mukanditendera ndinogona kutumira Pastor Makoni just a list of the resources, like 2 slides or 2 pictures and websites acho nema resources, so that everyone has them. As usual, because ndichangoita quickly go through those commentaries. Amen. Kune inonzi Matthew Henry's commentary. It's a very good resource that you can use. Kune imwe inonzi Tyndale. Yes, Matthew Henry's commentary. Kune inonzi Tyndale. Tyndale. Kune imwezve inonzi the IVP Bible Background Commentary. Iyi inotaura ichisanganisira cultural, historical and archaeological context. Saka unokwanisa kunzwisisa zvakawanda about even kuti zvataitaura zviya kuti mamwe mabhuku kuti unzwisise unofanira kutanga waziva history yacho, kuti uzive kuti akanyorwa rini, achinyorerwa ani, zvichiitirwei, and so on. Then the last one inonzi NIV Application Commentary. Then I also have a number of my resources that I wanted to share with you. Anobatsira. One of the resources samunogona kushandisa kuti munzwisise pamuri kuverenga bhaibheri inonzi verse by verse. Pane website, pane app yekuti unogona kuisa vhesi rawaverenga rokutsanangurira in detail kuti riri kumborevei. Kozoti website inonzi Bible Hub. Bible, then HUB. It's a very good one. I've used that one as well. Then one of my favorites, it was the Bible Project. So the Bible Project run a YouTube channel as well. So you can just search for them per YouTube. Kana kuti you can go ku website kwavo. Iva vakanakira kuti vanopa a visual. Vanowanzogadzira ma videos. Tinobva takuratidzira the book overview, zvinema animated explanations. Saka kune vanodzidza mone kuona kudarika kuverenga, or vano incorporate both styles pakudzidza. The Bible Project is an excellent resource. They also have my word studies. I have not used those as yet, but even now. Then you can website inonzi Enduring Words. Iyo inogona kufola futi under my commentary. It is right as well. Then one of my favorites inonzi GodQuestions.org. GodQuestions EGOT na questions QUESTIONS.org. Ikoko kakawanda vanhu vanisa mubvunzo. Kuti unogona kuenda nemubvunzo wako uri kukunetsa kuti ko Mwari zvandachitaura ko Mwari vaipirei ku Abraham Canaan. Iwo uri kufunga kuti Canaan inzvimbo yakatukwa. I did not use it for this lesson just in case. Saka mukazoona pamwe munogona kuona zvakatisiyanewo anything, but ndikungopa iri as an example. Ukaenda nemubvunzo wako unoonawo ma-answers akanyorwa nevanhu. Saka kakawanda zvinobatsira.
And then the last one, this one is a resource that's fairly new. Saka ndikwanise kutaura zvizhinji nezvayo, but I would like to believe that artificial intelligence can also be helpful pakuverenga, or rather in studying, not really learning, not really kuverenga, but kana wakuzoita study, kuti kana wane mibvunzo yauda kunzwisisa kana kuda kuziva kuti scripture iri papi and so on. Handisati ndava very familiar nayo, but I have tested Copilot, and in many cases, not in all cases, but in many cases, inogona kukupa some of the information you are looking for. So on that one, handikwanise kubva ndati iri right, and something anoishandisa zvakanyanya, but that's probably one of the new resources iri kuuya on the map. Ndinovimba Mwari vatibatsira muzuva ranhasi. Ndichangoita a very short prayer ndobva ndadzosera nguva yedu kune vatungamiri veprogramu yedu. Tinamate. Baba, tinokutendai nechidzidzo chamanga muinacho pakati pedu muzuva ranhasi. Tinoshuvira Jehovha wamasimba ose kuti iro shoko ramanga muri kutinyaurira, ramanga muri kutivhurira, richagara nesu nokusingaperi. Mazviita henyu Jehovha for revealing your truths unto us. Tainamatira mwoyo wakafanana sewa Noah, mwoyo wakafanana newa Abraham. Mukufamba kwedu tenzi, tidzidzisei kuramba takamira pamuri. Tiwanikwe tiri vana vanovaka zvinodzosa mbiri kwamuri. Tisawanikwe Baba tiri kuvaka matowers of Babel mukati meupenyu hwedu. We ask, O Lord, that you continue opening our eyes, our hearts, as we learn your word, as we get to know you intimately. May you continue revealing yourselves unto us in a mighty and a special way. Baba, tanamata nokutenda kubirikidza nezita remwanakomana wenyu Jesu Kristu. Tinoti amen. Amen. Tinotenda Pastor Josie nekudzidzisa kwakasimba. Zvakutoda Mwari kuti vatibatsire tizvinzwisise, tizvishandise. Tinotenda, ngatipururudze.